Platinum FM. Zing Papers RBD News. Kwasara mazuva ateni kuti kugocha nyama inyati kuitwa kuchino ikevzi mwezi wa 12 April 2025 tusangana panguwa zenahu mangwana nakanaka ndini Shepard Marvanyika. Zimbabwe yakarumbidzwa nekuchichimara mukurwisana ne-HIV izvo zvapasa kuzadzikisa chinangwa che-UNAIDS che-959595 chekupedza denda iri muna 2013 zvakatarwa pamusangano weNational AIDS Council NAC wakaitwa nesangano iri nevapepeti venhau nevakuru vedzi nepfenyuro muChinoi nezuro. Musangano uyu unouya zvichitevera kumbomira kweUnited States kutsigira nemari zvirongwa zvekurwisa HIV munyika uye wakanangana nekuvhara mikaha iripo muchikamu ichi. Vachitaura vakamirira Director weMonitoring and Evaluation kuNAC vaAmuno Mpofu Valamek Munangaidzwa vakati kupararira kwe-HIV munyika kwakava nekuderera nezvikamu 10.49% kubva muzana mugore ra2023. Vamunangaidzwa vakati Zimbabwe iri mubishi nezvirongwa zvekurwisa HIV kuburikidza nekuwanisa zvekudzivirira chirwere ichi nekukurudzira bonde rine hutano. Vanhu 1.3 million vari kurarama ne-HIV pari zvino munyika yose uye zvikamu 8.7% zvevanhukadzi ndevanotapurira vana vavo denda iri. Mune imwewo nyaya, kuvakwa kwezvikoro zveboarding kunonzi kunofanira kuitwa kunzvimbo dzekumaruwa kuitira kuti zvikoro zvive pedyo nevadzidzi. Vachitaura pakukumikidza boarding facility pamaToranjera High nguva yadarika, gurukota reMasvinani West Honorable Marian Chombomwa vakatenda kanzuri yemakonde nekutsigira urongwa uhwu. Tichikumikidza zviri pamutemo maToranjera High boarding facility uye nekuparura chirongwa chescholarship icho chiri kufandwa neMakonde Rural District Council, icho chinenge chikwanisa chichiedza kubatsira vana vanogona muchikoro asi vasingawani zvakakwana. Honorable Chombo vakakurudzira kuti zvikoro zveboarding zvivakwewo kunzvimbo dzakasaririra dzinosanganisira Kinzamba kuitira kuti pasave nemudzidzi anokundikana kuwana dzidzo pedyo. Zvaitwa pano zvinge zvichikwanisa kuitwawo kune zvimwe zvikoro zviri munzvimbo medu zvakaita sana Hombwe, kuKenzamba neRidziwi kuitira kuti dzidzo yeboarding iwanike nyore nyore maringe nemuono wechirongwa chokutanga chebudiriro yenyika yatinotiyo NDS1. Ndakanzwa nhoroondo yechikoro chino kuti chakanga chichirasikirwa nevadzidzi vakawanda vachienda kunodzidza kune zvimwe zvikoro zviri Chinhambwe nokuda kwekudzidzira. Chief Executive Officer weMakonde Rural District Council vaparadzai Munyede vakati kanzuru yavo yakabatidza pakuvakwa kweboarding iyi kuitira kusimudzira nharaunda iyi. Nharaunda vaona kuti chikoro chaakudzikira, enrollment yedu yanga yadzika zvokuita vana 64. Saka takaona sekanzuru chichemo chauya tikati aiwa chikoro ichi pachiri chinokwanisa kuvandudzika kuti chive chinoita boarding nekuti boarding inoattracta vana across the whole country. Varayiridzi nevabereki vakapinda chiitiko ichi vakatenda vekanzuru yeMakonde nekuvandudza chikoro chemaToranjera uye kubetsera vadzidzi nezvinodiwa pakudzidza. Nezvinodiwa pachikoro kuti zviyamure vana pachikoro nematicha edu kuti ange achigara zvakanaka ayamurike asazo. We've got very few boarding schools and establishment of maToranjera boarding is a welcome move in terms of zvisakadai izvi vadzidzi vakapiwa mascholarship pachirongwa ichi vakatenda mukana uyu vasiti uchavabetsera kukwenenzvera ruzivo rwavo. maToranjera High School pakavhurwa boarding ndingapiwa scholarship nhasi ndikuzwa kufara nekuti chachishuro changu kumashure uku zvairema. Baba vangu vakati kuti vanesewo chikoro vakatengesa mombe yavo yavaidisisa asi nhasi chichayo chishuro chingwe zvaita kuti ndiwane scholarship ndezvekuti pamwe vaona kuti
zvisakadaro mumiririri wezvimba west muparamende vari mutevedzeri wegurukota redzidzo yeprimary nesekendari amai Mes Dinan vakati vanofadzwa nekusimudzirwa kwezvikoro zvekumaruwa munharaunda dzemudunhu rino. Vakataura izvi pamurombedzi secondary school nguva yadarika pakuparurwa kwezviverengo zvepamasaisai. Tisipesisa nekutaisa zvikuitika kune dzimwewo nyika apo kuraiwa kwevanhu 15 vanosanganisira vezveutano kwakaitwa nemauto eIsrael muGaza kwatsoropodzwa. United Nations inoti mota dzevarwere 5 neyekudzima moto dzakapiswa neIsrael. Mitumbi 15 yevezveutano yaive ichiri mumauniform yakaunganidzwa ndokufushirwa mugomba rimwe chete. United States yakati inotarisira kuti Hamas neIsrael dzitevedzere mitemo yekuremekedza upenyu hwevanhu. Kubva zvakatanga hondo inotyisa iyi muGaza muna 2023 vanhu 50,350 vakarasikirwa neupenyu hwavo sezvakaziviswa nebazi rezveutano. Israel yashoropodzwa nekusimbaradza kurwisana kwayo nePalestine zvisinei nekurudziro dziri kupiwa dzekukanda zvombo pasi. Idzi dzanga dziri nhau dzimwe uchadzinzwa na9 o'clock. Ramba wakatetekera paPlatinum FM.